Hallelujah, hama dzinodekana. It is a good thing to see you all. Soro weshoko we launch our service ino. Tichauti don't escape your night. Tichiutora panama pisarema 30 verse 5. 5b. For weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Dambudziko ratakaita nderekuti takabvisirwa shoko rekuti endurance from the Bible. Ndokubva replaced ne instant miracle. Chese chiri kuitika munyika yanhasi, it's instant. Vanhu havasisina the ability to endure. But masikati yanhasi Mwari vati nditaure kukereke yaJehovha kuti kune mumwe munhu anofanira kuita endure. Saka Bible redu robva rati endure for a night. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Kureva kuti hakuna mangwanani anouya nemufaro kana uchinge usina kuita endure the night. Mwari ndobva vatosika zvakadaro. As the night stands, so the morning stands. Hakuna mangwanani aunowana usina manheru awarara. Kuti tizogona kuti kwamuka mangwanani mamuka sei, hunge nezuro takandoita na good night. Saka vazhinji vanoda kutiza the night, havade kuendure the night. Chavanoda is the morning. Ndava joy comes in the morning, but haugone kuwana joy in the morning kana uchinge usina kurara. Pane panofanira kutomborarwa. I feel like preaching to somebody this wonderful afternoon. Pane panofanira kutomborarwa. The night you are alone, the night unenge uri wega, hakuna maactivities anoitika the night. The night you are alone, but hatigone kupfumira mangwana tichiti good morning mamuka sei macheratani kana tichinge tisina kusangana neusiku. Usiku ndo watinosangana nedepression. Unorwara wega, that's your night. Pamwe pacho unoshaya mari, that's your night. Pamwe pacho unosangana rejection, that's your night. Pamwe pacho you're going divorce, that's your night. Unenyaya dzakakumira kudare redzimhosva, that's your night. Pamwe pacho unorwara kana kufirwa, that's your night. Mwari wabva vati weeping may endure in that night, but kana ukasaita endure hakuna mangwanani anouya. Are you with me, somebody? Tine vanhu vanoda kuescape a night. You cannot escape your night. Ndosaka vanhu vachivharwa dzimari, vanhu vachienda kudzin'anga vachirohwa mari, vachienda kuma one-on-one vodzoka pasina chavainacho. Vari kuedza kuita escape the night. Pamwe pacho you don't need to escape the night. Pamwe pacho you need to endure the night. Ndiri kutaura zviri kubatika here apa. Don't escape the night. Mwari vari kutsvaga munhu. I'm not going to escape my night. I am going to endure my night. Hakuna mangwanani anouya kana mauru asina kurarwa. Pane mauru anofanira kurarwa. That tomorrow I will see the morning. Orikona. Ndoda kuti unditeerere. Jesu ari mubhoti. Dutu rinosimuka. Dutu rasimuka. Vadzidzi vanoedza kumisa dutu. Dutu rikati handimire. Vanoedza kushandisa experience yavo, but yakatadza kuvabatsira. Dutu raingoramba richisimuka. Chikepe chakuda kunyura. Ndopa vakayeuka. Vakaenda kuna Jesu. Vakati, ise hamuna hanya.
weya makatorara kuzorora, saka dai taparara munofara here. Jesu vanomuka wobva vati peace be still, dutu ndobva radzikama. Jesu vapedza kuadhiresa dutu, vanoadhiresa vadzidzi vakati muchasvika rini muine kutenda kushoma. Jesu havasi kuti madii kuva nekutenda kwakawanda kwekumisa dutu. Jesu ari kuti mungadai mava nekutenda kwekuti even through the storms of life I have faith yekuti I will pass over. Kunyangwe ndiri mudutu randiinaro handisi kuzonamatira kuti rimire, but I am praying for endurance that even through the storms of life I will endure. Through this divorce and separation I will endure. Through this sickness I will endure. I am not going to run away from my night. I will endure in my night. No matter what comes on my way, I will endure my night. For I know the Bible is saying, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. I am not going to escape my night. Where there is no night, there is no morning. Where there is no night, there is no morning. I will endure my night. I want you to understand what I'm saying. Wakadzidziswa vhangeri reminana ndokubva waribata kuti dzvi. Bati rekuinjuwa una kuridzidziswa. Wakangoparidzirwa Jehovha chikopokopo, ukaparidzirwa Jehovha kurumidzai kuita, ukaparidzirwa Jehovha sudden, ukaparidzirwa Jehovah of testimonies, but hauna kuudzwa Jehovah of endurance, wekuti anokuudza kuti even through the storms hatisi kunamatira kuti madutu amire, hatisi kunamatira kuti vavengi vasasimuke, hatisi kunamatira minana ichiri poripochwa. We are praying that even through the night we are going to endure our nights, for we know that tomorrow morning the joy shall come. Parikudiwa murume, parikudiwa mukadzi. I'm not going to escape my night. Handirambe kuti ndakadzingwa basa. Handirambe kuti murume akandisiya. I am not going to pray for miracles sudden, but I'm going to endure my night. For I know that tomorrow morning joy will come. Vhangeri wakaparidzirwa harina kuipa, but hapana kuitwa balance yeshoko kuti waparidzirwa reminana unoda re-endurance. Ko Jehovha vanoti kuna Isaiah vakati kunyangwe mukapinda nemumoto. I feel like preaching somebody. Kunyangwe mukapinda nemumoto unoparadza, ndichange ndiinemi. Kunyangwe mukapinda nemumvura dzinoyeredza, ndichange ndiinemi. Mwari havasi kubvisa mvura, Mwari havasi kubvisa moto, but vari kuti you need to endure. Paunenge uri murima, unenge uchiti God, He is the light in darkness. I will endure. Pamwe ndichirwadziwa ndichichema, pamwe vanhu vachindiseka vachindiramba, I will endure my night. For I know tomorrow morning joy will come. What are you going through? Are you going through the storms of life? Are we going through fire? Are we going through hell? Are you going through rejection? Are you going through divorce and separation? Are we going through desperation? Are we going through loneliness? Are you having suicidal tendencies? Hold on a minute. You got to endure your night. Don't escape your night. For joy will come in the morning. Where there is no night, there will be no joy. Whatever you're going through, hold on a minute. I want you to endure.
ndava Mwari havarasise. Anorasisa munhu, anoseka munhu, anozvidza munhu. But hold on a minute. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Don't escape your night. Let me tell you. Unozachi tine vanhu izvezvo ari kuti ndagumirwa. I have tried all avenues. Ndagumirwa. Hold on. Weeping may endure for a night. That's your night. Hold on. That's your night. Hold on. That's your night. Pasina night iyoyo. There is no joy in the morning. Vazhinji vanoda minana, but they don't want to endure the night. That brings joy in the morning. Vazhinji vanoda ma-testimonies, but havadi to endure the night. That brings joy in the morning. I am saying to you right now, whatever situation you are facing, hold on a minute. Just give God time. Your night will be over very soon. Chandoziva ndo chinoti chisingapere chinoshura. Hakuna usiku husingapfuure. Usiku hwega hwega unopera. Kana uchinge hwapera, morning will come. I decree and declare, whatever you're going through, your joy is coming. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord, let it be your strength as you enjoy your night. The joy of the Lord, it is your strength as you enjoy your night. Where there is no night, there is no joy in the morning. Saka Jesu vanongotiudza, we need to have faith. Not only faith for miracles, but faith to understand that during the night, I have to endure. In this situation, I have to endure. Mukushaikwa kwebasa, I have to endure. Tiri mugomba remoto, rakanga rine vakomana vaviri vatatu, Azaria, Hanania, and Mishael. Varimo mumoto, havana kunamata, kuti misa Nebukadnezar. Vanoti, we are going to endure the fire. In that fire, we are going to endure. Whatever you are going through, my brother, my sister, ndilokusiyira shoko iri. Endure your night. Endure your night. Where there is no night, there is no tomorrow. Endure your night. Don't commit suicide. Suicide is a temporary way of escape. Haikona kupedzera mari kuzvidhakwa, kunodhakwa kumadoro. Drug abuse, kuti ndikashandisa guka, ndikashandisa dombo, my problems acha disappear. Disappear. Nekuti washandisa guka, anopera. Nekuti Jesus is the solution to your problems. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Maskatianas, I am praying for you. Whoever is listening to me right now, Mwari ngavakushanyire mukati meusiku hwako, nyika yakanyarara. Mwari ngavakushanyire right now. Let him be the light in your darkness. Let him be the light in your night. Just hold on a minute. Joy is coming tomorrow morning. May God bless you, and may he continue to do so.